Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nawo maconfessions kuri sei kwose kwamungava muri kumativi mana enyika. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadii zvenyu mukomanashi, ndinoda kureurura kuti baba ainge aine divisi ndokubva vazondikamurira pandakauya kunoku kuJoni. Mushonga uyu wainge uchindibatsira chaizvo nekuti tainge tichiita zvekuvaka maRDP neTarget. Saka mushonga uyu waiita kuti mamwe mabhiridha vatange vashanda ndima yangu. Ndakaita mari from 2013 up to 2015, asi mudhara paakazofa ndakabva ndazoshaisha mhiko divisi iri ndokubva razopanduka. Mukomanashi, ndava nemubobobo. Kana ndikasangana nemunhu anenge aine maziso emweya anotoona kuti ndinenge ndiine sikarudzi yemunhurume pahuma pangu apa. Ndiyo yandinoboba nayo vakadzi vevanhu. Ndiri kutsvakawo avo vanoti vanozvigona nekuda kwekuti ndatambura ini. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Naimi zvazvakangoma hazvo vedu we, hanzi ndine sikarudzi apapa pahuma apa. Strange things indeed they do happen in this world. Yo you can just imagine. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi makadii zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Inini ndiri mudzimai, ndine makore 32 years ekuberekwa. So ndakabvawo kuZim. Pandakabva kuZim ndokubva ndazouya muno munyika yavatorwa yeSouth Africa, apo pandainge mainge muri mugore ra2016. So ndichiuya kuno ndainge ndakazvivimbisa kuti this was a time for me to start over again. Ndakati ndauya kuno ndokubva ndaitawo lucky, ndakaita rombo rakanaka ndokubva ndazowanawo basa. Saka then ndikabva ndatanga kuwirirana nawo nemamwe mafriends angu avo vaindipawo bad influence. So ndakabva ndazosangana neumwe murume uyu tainge tichishandidzana naye, but even though ndainge ndichiona kuti murume uyu ainge ari handsome but ainge akanaka, at first ndaiti ndikamutarisa ndaitonzwa ndiine mafeelings naye, but I will just keep my distance, ndichizviudza kuti it was very wrong for me kuti ndinge ndichiita get involved nemurume uyo akaroora. But the more that I spent time with him, the more that I felt for him and I fell in love with him. Saka iye akabva azotanga kundiudzawo zvese izvo zvainge zvichimushungurudza. Aiti let's say paya patinenge tachaisa kana kuri kunzi kana aenda kumba, then mangwana acho aibva azotanga kundiudza kuti like in his marriage he was unhappy and mudzimai wake did not understand him at all. Ainge ari munhu uya ainge aine stubborn. I convinced myself kuti iniwo sezvo in my previous marriage ndainge ndakambozama kuti ndinge ndichizvininipisa uye ndichirakidza murume kuti I really wanted him. Saka ndakabva ndazozviudza kuti murume uyu ndaikwanisa kuzomufadza even more than his wife could not do. Saka ndakabva ndangoramba ndichiita close and close, ndichiita get close to him. Before long munhu ainge atondisvitsa shoko. Ndakafara zvisingaiti zuva iro rekuti munhu akandisvitsa shoko. Ndikabva ndati neniwo ndakuda already. Munhu ndainge ndagara ndichitomuda zvangu nechekare. Zvadaro mukomanashi takabva tatanga kudanana paya. And the reason as to why ndainge ndakazviudza kuti uyu anofanira kuti ange achizova munhu wangu, it was because iye ainge ari munhu ainge ari resourceful uye zvekare aine mari dzake. Saka hakunawo munhu asingadi munhu ane mari dzake, even though he was a married man. But ndakatongozviudza kuti tichazotongozvionawo nekufamba kwenguva. At that time ini hangu ndainge ndichigara nechikomba murume changu. The reason as to why ndainge ndichimuti chikomba murume, it was because pandakatanga kugara naye
akambondichaisa mapoto for a very long time, but nekufamba kwenguva akabva azongoenda akanondibvisira akatsvakirai kuno. Saka I don't consider him as murume wangu because ainge asina kundiroora. Kuti ngati munhu akabvisirwa tsvakirai kuno atoroorwa here? So tainge takasanganawo muno muSouth Africa, but ndainge ndakatogara ndakatongomushora, but ndainge ndakati it is fine, ndichangodanana naye ndigogara naye because iye aikwanisa kuti ange achindibhadharira rent, kunditengera zvekudya, but real life ainge asingakwanise kuti ange achindi-afforda nekuda kwechibasa chake chaainge achiita. Aita zveukapentry uye zvekare vachifamba vachiisa mafitted wardrobes uye zvekare nemakitchen units. So mari yacho yaainge achiita aiwa to other women maybe vaikwanisa kuti he was making enough, but kwandiri it was not enough because ndainge ndichida murume ane mari, murume wekuti mari yake could change my life quickly. So inini ndakazoti ndava kuita get close to this man, achindispoil achiita sei, uye ainge ari far much better in bed. Ndokubva ndatanga kutomuda paya. He promised me kuti he was going to leave his wife. This was when apo patakaenda kuzimu tiri tose. Ndainge ndichida kuti ndinge ndichinomuintroduce kumaparents angu, even though vabereki vangu vainge vakatombodya mari tsvakirai kuno yavamuboyfriend, murume vaya vandainge ndichigara navo, but vakatongonditi izvo zvekuti iye akabvisa tsvakirai kuno hazvina basa. Saka ndakabva ndazoenda naye. At that time ndakaramba kuenda navamuboyfriend, murume vaya, ndikabva ndamunyepera kuti pane zvandainge ndichida kuti ndinge ndichienda kunogadzirisa kumba. So I had planned it neboyfriend yangu because from the day ratakaronga kuti tainge tichifanira kuti tinge tichizoenda kumusha tiri tose, vamuboyfriend ava vaiti kana vakauya nemari yavo month end paya, then I would waste, ndobva ndatambisa mari iya ndichitenga hembe dzinodhura ndichiita sei, ndichida kumeka sure kuti by the time apo pandinenge ndazonzi neboyfriend tava kufanira kuti tinge tichienda kumba, then mari mumba munenge musina, zvekuti vamuboyfriend murume vega vaitoona kutoti hazviite kuti tinge tichikwanisa kuenda tose. Saka mwedzi iwoyo wacho ndakameka sure kuti mumba mainge mungori ne1000. Ndobva ndatanga kupopota ndichiti ndikuda kuenda kumba. Saka akabva ati zvino ungaenda kumba ne1000 here? Ndikabva ndati inokwana. Saka akatongoona kutoti painge pasina plan semunhu ainge achindida. Ndokubva azongondibvumidza kuti ndinge ndichienda kumba ndiri ndoga. Izvo ainge asingatozivi kutoti ndainge ndichitotravela neboyfriend yangu, tichitotravela, he was using his car. So takabva tazoenda kumusha paya. Takati taenda kumusha, he promised me kuti iye sezvo ainge achindida he was going to leave his wife for me, but zvino takazoti tadzoka kunoku kuJoni, baba ava vainge vongotsika madziro. Ndichiti zvino apa ndakatambisirwa nguva yangu, apa ndichitreata vamuboyfriend vamwe vaya vandaigara navo rough, zvekuti relationship yacho yainge yava kusatombonakidza zvachose. Ndakabva ndati ndoita sei? Unoziva ndakasvika pakupererwa ndikaita desperate. Ndikabva ndazviudza kuti panapa ndainge ndava kutofanira kutoti ndinge ndichitotsvaka plan, because taiti kana tachaisa paya totanga kufunga kuti saka munhu uyu zvinoreva kutoti ari kutodzokera kumba kumukadzi wake, zvinoreva kutoti zvose zvezve zvatinomboita ndozvaava kutonoita nemudzimai wake. Ndakabva ndarwadziwa, ndikabva ndazoenda kune imwe n'anga, but n'anga iyi ndakatoita zvekutobatsirwa one of my friend vaya vaigara vachingondipa a bad influence. Ndokubva azonditi ainge aine imwe n'anga iyo yaainge achiziva. So since iye ainge akambondiudza kuti paainge akamboita maproblems mumarriage yake ainge akamboenda kune imwe n'anga. So ndakabva ndazoendawo kun'anga kuya, then gogo vaya vakabva vazondivimbisa kuti ivo vaikwanisa kuzondipa mushonga wekuti mukadzi uyu ainge achizoita out of the picture. Iniwo ndainge ndisingazivi kuti kana zvichinzi the person will be out of the picture zvichitoreva kutoti munhu iyeye anenge achizofa. I just thought kuti maybe vainge vachazondipa mushonga wekuti munhu angoramwa hake marriage yake. So ndakabva ndazotora mishonga iya ndokubva ndatevedzera zvose zvandainge ndakanzi ndainge ndichifanira kuti
ndinge ndichizoita. Not long after that ndakabva ndazonzwa zvichinzi mukadzi wacho ainge ava kurwara very serious, saka zvakangotanga zvichinzi ari kurwara nemusoro, anotemwa nemusoro, musoro uya wekuti wainge usingapori. Then by the end of 2022 mudzimai wacho ndopaakabva azofa. Mudzimai wacho akati afa, ndakati ndakatarira boyfriend ndikaona kuti munhu uyu ari kurwadziwa, but iye achirwadziwa inini ndainge ndichitofara ndichitoti zvangu zvaita, murume ava wangu. So things did not go as we expected, because mushure mekunge mukadzi wacho ashayika takabva tatanga kugara tose, ndokubva ndaramba chikomba, ndikabva ndazoramba boyfriend murume uya. Then ndakamuramba in a very painful way, ndakangobuda ndisina kana chandakatora, uye ainge achitoda kutokomita suicide paakazvinzwa kuti ndainge ndava kugara noumwe murume. I told myself kuti iyi yainge iri nguva ye-me time. I had to move on with my new husband. Tikabva tatanga kugara tose paya, munhu ndokubva atoenda neni kumusha, akabva anondiroora, akabva azodzoka neni kuno. Zvino tikati tadzoka kuno, iye ainge ongoti we have to start a family. But hey, I tried everything. Ndikanwa mishonga yakasiyana siyana, ndaiti month after month praying kuti ndinge ndichibatirawo pamuviri kusvika ndega ndazoneta nekunamata. I don't know mukomanashi kana muchiziva any ng'anga yekuti inokwanisa kundibatsira, uye zvekare ndava nengova ndichingoteerera maconfessions enyu. Saka kana kuri kunzi kana kuina someone anokwanisa kundibatsira kuitira kuti ndinge ndichikwanisawo kuzozvarira murume wangu mwana. Uye ndakambonzwa imwe confession iyo yakandityisa chaizvo, but ikandifadza, because confession iyi yainge iri yeumwe ainge achiti iye musatanist. Saka ini hangu pandimire hama dzangu, I am willing kuti ndinge ndichijoina satanism so that ndinge ndichibatirawo pamuviri. That is all that I am asking for. Kana ari satani, kana kuri kunzi satani anenge akateerera, aiwa anokwanisa kutora zvake soul, to take my soul. As long as ndikangokwanisa kungobatira pamuviri, handina basa nayo soul yangu, because ndakambozama kuti ndinge ndichienda kumadoctors magaino, but mumwoyo mangu I know kuti Mwari ndo vari kundipanisha. Zvino kana Mwari vari ivo vari kundipanisha, pane pandingazowina here nyaya yacho? I always feel guilty nekuda kwezvinhu izvo zvandakaita. I know kuti ndakatorera umwe mukadzi murume wake, uye ndikabva ndamutorera upenyu hwake. So I try to ignore. The more that I try to ignore, the more the pain. And now nemurume we are always fighting. You know kuti kana musina mwana mumarriage munogara muchingonetsana. Saka I really need your assistance. If you know anyone uyo anokwanisa kundibatsira, ng'anga uye zvekare masvikiro, munhu anoti iye musatanisti, vanoita zvemagic, vakaromba, mapasta, whatever, anyone anenge achida kundibatsira. I just want help right now. Please post for me. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Zvakangoma hazvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Message yedu kutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukoma. I have a confession, road not taken. Ndakakura ndakasimba zvekuti hapana mukomana aindida. One day ndakaenda kugym ndikazoonda, but ndainge ndatova ne18 years. I felt so happy with my new shapely body. Ndokubva ndaenda kuuniversity kunoita medicine. Ndiri kuuniversity ikoko ndakasangana nemukomana ainge ari very handsome. I had a very bad feeling about him. Saka ndakamuramba pekutanga, but he was persistent kusvika ndazobvuma nekuti ainge akauya kuchechi kwedu. Ndakazobvuma kudanana naye, but it was the worst mistake that I have ever made. Mukomana uyu akandipfurira kurega kuenda kuchechi ndichibva ndatoregedza. Aibva kufamily yevaroi, but vainge vakanaka zvaishamisa, so I did not suspect anything.
This man, he took my virginity. Ndichibva ndabatira pamuviri, ndichibva ndatoroorwa. One day ndakamuka ndiine ropa pamhanza, handina kuzvinzwisisa. From that day ndakabva ndatanga kuita maheadaches, kurutsa nekusaona light. Ndaitodzima light kuti headache inge ichipera. Ndaizvibvunza kuti ndozvinoitawo nhumbu dzevamwe here. Ndakaenda kuscan ndikaudzwa kuti mwana ainge akazvimba dumbu. Madoctors aitadza kuzvinzwisisa mwana uye akanzi achafa. Ndokubva madoctors amuurayira mudumbu neinjection, nekuti vaiti akazvarwa ari mupenyu aizofa achirwadziwa. Ndakabva ndatanga kuita munyama wekuvengwa kwese kwandainge ndiri, kwese kwandinenge ndaenda, kunyange kuchikoro, kuhospital futi ndaivengwa. Ndakabva ndatanga kunamata neshamwari dzekuyunivhesiti dzaindishevedza kuchurch. One day ndakanorara kumba kwavamwene vangu, ndokubva vauya mubedroom medu, even takakiya dho usiku, ndikaziva kuti vainge vari muroi. Mukoma ndakaita paralysis yekutadza kutiza, ende zvaityisa. The more that I was scared, the closer she came. Pandakanamata ndichiti Jesus help me, ndakabva ndafenda. Izvi zvakaitika 3 times. My husband was sleeping beside me, but he could not even wake up at all. Ndakazorwara stereki, ndokubva ndaenda kune mumwe prophet aipinda Pentecostal church. Prophet vakaisa Bible musoro mangu, vachibva vanamata vakaprofita kuti vamwene vangu vaindiroya usiku, ende ndivo vainge vakauraya mwana wangu musikana. Ipapo ndakabva ndatoudzwa kuti ndikaramba ndiine murume iyeye, family yake yaizondiuraya. Ndakarwadziwa nekuti murume wangu ndaimuda, kunyange zvazvo ainge achinja ava neutsinye hwekundiponda. Ndakabva ndashamiswa kuti vamwene vangu vakaita stroke 3 days after ndanamatirwa. Vamwene vakafa vachiudza hama dzavo kuti dzindibate zvakanaka. Ipapo ndo pandakabva ndatanga kurota ngirozi dzichiuya kuzondibvisa mudeath train, uye ndairota ndichituhwina mumvura ine blood, then maangels achiuya kuzochenesa mvura yacho. Ndakaedza kudzokera kune murume wangu, asi ainge ava neutsinye. Prophet vakandifonera ndichibva kumba kwavo, vakati ukadzokera futi kwaari, family yacho ichakuuraya. Apa every time pandaidzokera kumurume iyeye paiitika mashura. Akaita car accident, mota ikaitwa write off. Ndakatya ndikaramba murume iyeye netext message. My heart was shattered because ndaimuda, but ndaisangana nematambudziko kana ndiinaye. Leaving him was the most painful decision that I had to make, but it was either him and the bad luck or a brighter future. I chose my future, and that was what made the difference. Rimwe zuva ndakafonerwa nemapurisa vachida kuti ndipe testimony against my ex-husband because ainge aponda mumwe mukadzi waainge akaroora, asi ndakaramba. I wanted peace. Ndakaroorwa nemumwe murume ndikatoita mwana akasvika. Ndava neimba yangu. It's been 20 years now, and I never saw the guy or his family again after dumping the text message. After my prayers, a prophet, my ex-husband, akafona achiti mai vake varohwa nezvinhu vakafa. Prophet vainge vatondiudza kuti maprayers aya avainge vandiitira go back to sender. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvinotyisa kana zvinotyisa. Strange things indeed they do happen in this world.